era uma mudança. Gente, suka. Ya, ini cepat balik. Dengan baca-baca nemo. Marah baca. Marah baca. Pansoro ini mau. Sekarang di Belis Chile. Na uyanja ya nakwira nayo kumara ya nakwira nayo kumuse muri kwa chimbo na wibu. Takakuro isusu mwisho wetu watu na baba yetu kwa siku kwa mambo ya baba yetu ali support ali masapo kumbuka ita baba wekupedzisira paukuru akafa 2004 andro nekukura redu inino kubva pa 2004 iwe tinokwanisa tiba kuti titi angani zukuru angafamba sasekitari chibva wakasira kutipa kuti angafamba vezvatatu kuona vanhu zvichifanza akafamba akasvika kumakore 5 years anga ari muzukuru ari muzukuru wemukife after iye right isu tesatiri mabasa mhuri yekwamari wangu kuyi yaitanga nanababa waidu isusu sasi angari sekuru kana kuti akazogumisira angari second sabo right kufa kwazoita baba murima kwa mari wangu kuyapa nyako yakuwa kuti isusu izo tiri pa second sabo akasara ni iye second out jetro mari wangu paashaika in fact pakatanga kurwara ndipo takatanga kuvhura namuna mukoma paakarwara kanzwangu yakati rebe saka patakafunzirana semhuri kuti bhuku redu pataona kuti ano tiende kurema kana tiende kuna changamire utano isusu baba edu akafa itada kuti bhuku redu tiitore takaona sekunga tiri kuti semunhu anorwara taura toradhivanidze kuti anorwara tikati ano ngatisetumbuka murwere uchadii unopera urwere unopera hauba jeto rakasvika padombo saiti zvadaro akasiya atosainira mhuri kwake kuti pane mukororo wake waakabereka iye ndiye akanga anomineka semunhu anoenda kuchechi akati ini handizvigoni hangu asi mhuri imwe chete mwana wababa mukuru wake mwana mukoma wake ndiye akatomufamba sasabhuku ari paunonzi Edmund ndaona ari pano nhasi afamba kudaro haana kutora nenguva yakareba mhuri yekwamari wangu ipuyi ndipo yakaungana zvatisi kuziva semhuriwo tiri kuti anonzi zvinhu zvatakandoti wana mwana wangu ipo wari kubatsirana nesu kubva pakutanga wachati anowana chimbo zvinhu zvenyu zvezvi bhuku renyu rachidii chitorai hazvina kuitika saizvozvo takazotozwa paapa mashure tiri gorera kupera kuti ano mhuri yekwamari wangu ipo yatoenda kuzimbabwe wakuzvitiwo ndiwo masabhuku kuti mimi wana chimbo makapiwa ndiwo mari wandiwa ndiwo wana mari wangu ipo asi tichibvunza nhoroondo isusu iri sevana tichibvunza nhoroondo iwo wacho vana mari vangu wacho zvitupa zvavo vazhinji vacho zvine zita redu inini kana kuti isusu mhuri yedu sekuru vangu vakafa 83 ndine 9 years mune zvinhu zvake zvaaishandisa pachiwano chedu pakunga taufambira zvinhu takatozvigudhima chitupa chacho tasekuru wangu nyakungarisa bhuku takatochiona chirimo hachina zita rekuti musabhuku wako nemari wangu chine zita rekuti iye wacho ndiye isabhuku chimbo saka zvatakaenda kuzimbabwe tinoda kuti zimbabwe tibatsirewo muna september august gore rapera 2025 takamira vakati ini wana makayamwira makanonoka mhuri yekwamari wangu ipo yakatouya yakutipasa sabhuku wacho saka kuti tichazvichinje kuofisi yekwangu kuno wakatoenda kwadhiga saka ndiwo watowa masabhuku chataiwa imimi pawakauya kunemi kanamini makati nokudaidza weti kana kubvunzwa isusu mhuri yekwamari kwachimbo yacho kuti vana mari wangu kuti ukuona wari kuuya saka nhau yebhuku yakamira sei tochibvunzana tiri tese vana mari vangu nguvari apa vana chimbo vari apa takamira akati ano mirai tichakudaidzai togarisana imimi mhuri yekwamari wangu ipo
takamira from August last year kusvika kusvika muna December hapana tichangamira asi kuti daidzi ndofunga first week yaDecember takaenda kuna changamira po changamira nawediya changamira akati imini tisanangura ichizvonorombe ibhuku yakamira sei watamutsanangurira kandaura mataurara zvizwa imimi chidzoka henyu chakaizomurika mwana wangupo kana yakurirawo zvainenge yakurukura chichazokudaidzai imimi muri mbiri mwana wangupo nachimo tozvichitozwa kuti wachidii totaurirana muri pamwe hatina kuoneka zvakaitika seizvozvo hapana zvakaitika seizvozvo saka isusuwo semhuriwo tiriwanawo diki sekuziva kwatikuitawo kuti bhuku ngeriduwo pakuti sekuru wangu wacho chitupa chake chakatoti chimbo wana mbuya wedu zvitupa zvavo zvakati chimbo ndipo takafunga kuti tikachemawo tiri kuenda kuna mambo pamwe tingabatsirwawo ndiwo nhau yatauyaona ikuya yatauyaona semhuri wachimbo changamira muri vanhu kwamuzvare muparudza ari muzvare awe hapana tumwa kuwana mari yongekoti wari ari sabhuku mari yongekoti irikudya ansekura ebisha une vashi ane akamirirwa unopindura here ndikati baba vanokwanisa kumirira kana kuti mwana mukoma kana mwana baba baba ukwasa here kutaura regai pindure unoziva here history yebhuku ramwina inini handingaziita ini ndonzi Josephat uya shamwari uya ndionoziva bhuku iri zita ndinachieegment bhuku iri rakatanga rini bhuku redu rakatotanga kumadzisekuru edu pana makore anenge apindikana kati kuma 18 something rakarejestwa rini kwatii pekurejestwa anichazi nokuti nguva yacho pakapiwa bhuku resekuru resusu pawani pakaripiwa nanamuparitsa adi bhuku rakabva narusamira ibhuku rakapiwa nezimbabwe ibhuku raakapiwa nezimbabwe wanamuparitsa then ari kutonga bhuku rake iroro pakasangana nemamwe machallenges akasangana nawo ndo parakabatiswa muzukuru wake chino anova ndiye sekuru wewaruna. Saka kubva ipapo wana chimbo wakafamba nebhuku vachitongawo kusvika pane wakasvika. Asi parakasvika pane uyo wari kuti kuba mukuru wavo, baba wangu inini wakatera bhuku akaenda kumba kwana awana baba vakuraya. Asvika ikoko kwakasvika akabvunza nhau yebhuku, akataurirana zvavakataurirana. Makore aya paina Ishe Oliver muparidza. So zvapfuura sokudaro baba vakabva vataurirana nasabhuku chimbo kuti isu tinenge tichifambira tichibata tiri pamwe chete, iwo vanaaana mari vangu. Saka kushaika kwakazoitawo sabhuku chimbo pane statement yezamisingani statement yekuti tinge tichifamba pamwe chete urodhumini makabira sei wanga wakamira wakati sabhuku panguva yevanga richimbo second sabhuku hakuna
kuna chinhu chinosekeresa Second mambo. ora second mambo ndiye Kugadzira zviro zvisingazichipe. structure kwa mtasaka ingone one mambo one ishe one sabu second sabu yuve wote vari movenya kuizwa hivi second mambo second hakuna ndio zvakadaro iplan yenyu kuti nemukuchikana moto yako akumudesha because mukuchikana kana muneka mukasikirika munoziva kamunoto yako akumudana so hakuna chakadakana bhuku riri kwa chimbo ndiri kwa chimbo kana riri kwa mari wangu bhuku kwa mari wangu zvokuti azi mari wangu bhuku yesekendisa bhuku kuti what do you mean aiwa wana chimbo ndo wakabatswa bhuku ndimari wangu Vanopakuti vamwe vatengenesa. aiwa ndotara papatsanangurwa kunzi makazoti muri kubatsirana pakuti Zvoro ndii haisi fiction. Before 89 pakusina mabhuku. Masabhuku akayana munofana kuzviziva izvi Kana kana kutaura history musaibatire padumbu ndosaka ndabvunza kuti ndikuda munhu anoziva chii because unofana kuziva chimwe chinhu wani the pioneer column yaka 1890 meaning kuti chinhu chese chakaitika before 1890 was not recorded hachina history saka ivo ukamira mukoti munochitisa haisi tati kutonga pa 1700 1800 there is no record kuratidza kutonga uri kutonga hakuna even pioneer column ya 1890 maofisi ema-district commissioners offices they were only established in 1953 saka 1953 ndo pakatanga kurekhodwa history yekumaofisi kwana da nekumakommission 1953 handizvo mukatarisa history dzese idzi unozwa kuti iyi yakanyorwa ndiCrisp, iyi yakanyorwa ndiBeach, iyi yakanyorwa ndinhingi achibvunza a specific person wemhuri iyoyo kana iriyo sabhuku waungasikatori history kubva kune munhu wese wemhuri waitotageta kuti munhu anenge akati ngwari ndiyani uzi ndinhingi ubva watonyora history yejindero based on that akangokuratidza saka ndini kana mutaura nyaya kuti hatiriyo kuma-1800 muchimbogarepi because vana mari vangapo ma-1800 vamusika whatever were in whatever in 1890 you were not in whatever in 1890 honde mazviti namutasa pagasi munoiziwe hondo yangungunyana yamutasa namabviti pagasi munoiziwe here Mamuri papi. munoiziwe ndati munoiziwe here wena hondo yangungunyani namutasa pagasi mungoiziwe so it means that you cannot talk of 1890 because you're not there. Urutaura nyaya nezvayo tendai asati anokubarwa tendai chifamba usiku chaichai wembiri uyo binga shumba azwa 1845 ndiko ari kuzvarwawo ati iwe totaudakawo munomu asi munhu akapa mabhuku ese muno masabhuku ese nemadzishi ese wakapiwa nditendai saka iyo kupa usati wavo kuti tendai waifashwanga vanhu ndizvo akabva kutanzania kusvika kwese achiuya pese paitika igara aripo ovhashwashwanga ovaisa vanhu vake ovhashwashwanga osamuizwa namuponda urikuyatatire madzimambo tateichi aiwa tendai itosvikawo tishamwari ndikupada iwo tikupada ngatiipedzerani obva uzi nka obva atora woenda panext apa atora wabvaisa mwana wake saka imi kana mutaura kuti aziye bhuku redu ma18 changu 18 upiwo mutaura kutozi mutasa chai kuti izvozvo zvawana wamutasa zita irero rakaiswa in 1821 nachinyanya rumwe
saka imutaura kuti ndosaka ndati ndikuda munhu anoziva history yemutaura nezvarubhuku ende chandoziva ndototi tendai kwana munhu ise musabhuku masabhuku akawanda kwamutasa wakapiwa natezvana wakadzi wedu ramutasa madzisha akawanda kwamutasa akapiwa warume wakwambo wedu wana wasikana wedu wakwambo asi masabhuku ndoanatezvana saka iwe unofanira kunitaura relationship yako namutasa ndiko ndizwise kutangira pati kana usina that attachment yebhuku rako namutasa ikuita hauri kuziva zvokuta muponda ndiye murume wamupotedzi mudzindiko ndiye murume wani washerekuru saungweme ndiye murume wachikanga zengeni ndiye murume warisinauta zinyembe ndiye murume wamuredzo nyamuda wanhu ndiye murume wamaichendzira imi muri papi apo muri unogona kuyambosarenda tiziwewo muona kutaura ndikuedza kutaura kuti muone the link handiti muchirauni handiti akapiwa bhuku as a reward kuhondo ichi yemhando yamutasanani saungweme akapiwa mukadzi uyu because of hondo pachi ipamhando ndiwo was one of the people aididza hondo iyo kukuya mwana wamutasa kamgureni ndiye mwana wacho kuti wanga wachididza chii hondo iyo saka aya vanhu vakapera kupiwa mari angari mariwadza ekushanda mhondo yani yamutasa zimunya uyu anapo handiti kuti aite mambo zimunya kwaro ine ndiyanga tirende yamutasa ndimutasa asi zimunya ndokwakabva mai watendai kwamuradzikwa zimunya nditezvara wamutasa watendai chifambosi kwakabva ndosaka zimunya akapiwa ndosaka uchiona kuti mukadzika kwese mukasvika paende yese kusvika pageri kwadai kuteti maira kunozikwana kwamarwenzi akanozikwa marwenzi marwenzi ndiya mwana mukomana mukuru wamurawa saka muda kuti taure kwatasa kwamutasa izvizvi mukatasa mazita ari kwana kwazimunya kuna nangoende kuna namukukudzi mukukudzi uri vana vamwana vamutasa mukukudzi akapiwa nezita rasekuru kwazimunya saka imi muda kunditaura kuti nditaurire bhuku reiri bhuku iri ngerachimbo here kana kuti ngevamari vangepo ari kutambira ndiani pane kutambirera pana substantive here village here nepepa ndiani hapana imutara yamnamuromwene ndiri utambirera ari kutambira ndiani sore mambo ya tinoda kubatsira uno mwana kutambira ndiani tinoda ukanhorombepo zita renyasi ini ndinoitwa tendai mari wangepo ya sekuru wemukomana uyapo muzukuru mwari wange kuchimbo muzukuru mwari wangepo saka zvari muzukuru mwari wangepo kuti tingazorasika hedu yeyo makore sekuda kumuta kuti 18 ndikuondana pakasika chi mwana uyo nekuti zvinhu zvituta inhaka yana sekuru kuti tinotadza kuziva chi makore acho saka nhau yakaita ndeyekuti isusu vana baba waitaura nhororire kuti takasvikira pamweya kugomuko uyu kunipamuwa uyu tasvikira ikoko muparutsa ndipo paakabva apa mwari wange ko dari gurukota ramuparutsa aibva aroora
mamparusa aibva aita mukwasha wakabva aita 2 wakangwara vadarozvo mwari wange kuona Nyamangoro ifemiri 1 saka Nyamangoro vakabva atera segai ndiende kunoona mwana waendawo pamakore achisezvo zvazvakaita asvika ivo akabva anakidzwa nenzvimbo iyi anakidzwa nenzvimbo iyi aibva ati handichadzodiwa mwana kunoungana apa angatotuwa bhuku ndiani ndimuparutsa mwari wake kwaibva zvekuna muparutsa kuti inini manje uyu ndibaba wangu kuti inini nditore bhuku ndiye ndotonga baba handigoniba muparutsa achibva ati aiwa Nyamangodo ndinochidini iwe unochiguma ndinyapanda pane rwizi ronyapanda rudziro dai unochiguma ndinyapanda iye unochitorowo achienda kadai zviva zvafamba zvakadaro zvadarozvo mwari wangepo wana wake wakabva wabuda kuenda kumabasa waenda kumabasa kudaro aibva achiti manje uyu muzukuru Chimbo aitamba pana sekuru apo wakazobva azosvika pautofirwa nemudzimai achibva agara pana sekuru ari ipapo agara pana sekuru apo semunhu anga uchindotoona mbuya aitambana nambuya wakasvika pakuzotoitoro futi mini nombuya saka sekuru aibva ati chiona manje muzukuru wana sekuru wako wapera kuenda kumabasa basa ratondiremera iti ndega ngoti apa rari gurukota futi ramuparutsa kanzaa zvakanaka waibva wandoshanda wese wakadaro saizvozvo kusvikira takazopinda mukipi kune bhuku here rinonzi Mwari wangepo bhuku rinonzi Mwari wangepo hakuna kune bhuku here rinonzi Chimbo ndati kune bhuku here rinonzi Chimbo Chimbo wandoana Chimbo rinonzi Chimbo ndabvunza ndati kune here Mwari wangepo hakuna ndikati Chimbo ririko here mukati ririko ndeutiriko chamushaaii zvautarwai zvauzviwa zvakanyorwa kuti Chimbo chamu chakanzi Chimbo chakazati Chimbo chakazi Chimbo Chimbu CHIMBU Chimburi ririko here bhuku iro endo zvitupa zvedu zvedu zvakaiwa aiwa ndati bhuku iro ririko here Chimburi Chimbu Chimbu ririko here chitupa changu chakatonyora ndati ndodiriva ipapo ndati ririko here ndoti ere rinoshandiswa kuti Chimbo riripo ndati Chimbu ari pachitupa chako ririyo here bhuku raChimbu rinongoshandiswa kuti Chimbo kana inini okay hakuna ndabvunza saka uriwe makuna saka uriwe Mwari wangepo zvibva kwamuparutsa ndakakoti baba don't take advantage of a serious mistake spelling mistake try kuda kuva technically sound kuda kunzvenga uchinoshandisa Chimbo ndi Chimbo mabhuku atakashanda nawo maoni bhuku rekwaga adoka Chimbo vanaroni ndaziya ese mabhuku emahondo bvute chichika risiko chete ndima rewangepo hakuna epachikabu masabhuku taitodaidza every week every month nhoroondo dzamakupa dzekuti makuda hapeno tikuti isusu kana mamukutaura kuti makataura nemuzukuru wenyu kare kare kuti mupe muzukuru ambobate chitaurira naye nemuzukuru kuseri uko kuti muwirirane kuti tave tidzosera naye zvakanaka ndo kana zviripo zvamukutaura ipo noti kuti mushandise force. You can't use force because one, there is no documentary evidence to support you. Iripo here documentary evidence kuti gore rakati takazoti chimbo tibatira nechimwe chiriko here. Because ukaona zita remunhu rakutonyorwa pachitupa, it means that person is registered. Kana village yato registered ukakutozwa chimbo, munhu akutozi wewe
iwe uri kwamabhuku wani munhu ndiri kwachimbo shotonyorwa pachitumbwa. It means that person is recognized and is registered. Ndikubvisa kwatoda memo ina mambo mujiti maofisi makuru kuti you deregister and re-register. Saka mire kuti wataurikanira zvingoitika matauro aita chimbo haana kupesava kutaura kwaita kuti taishanda tiri pamwe chete kushanda kwacho tiri pamwe chete mambo kushanda naye mukuru asi mambo uyiwani matauro aita kuti taishanda tese asi mukuru ari mwari wangepo ngokuti mwari wangepo ndiye wakatora muzukuru wake chimbo kuti ndibatsirewo kuti waibva wangoshanda wakadaro. Let me give you an example. Ngakupa example very straight yakaitika kwatiri inoitika kwatiri inoitika kumunhu wese. Isusu vana vakwaida vari mabasa wese isusu. Bhuku redu isusu raitonga nemupasha wedu akarora hanzvadzi yana mudhara hope mubango. Asi bhuku iro rinobva rachinjwa kunzi mubango raizi bhuku rani randorikana. Iri renyu rekuti makabva mati mukwambo chibva watora chibva wachinja nezana chibva wachinja zvese nezvitupa newanhu wacho wako wana chimbo. Akuna dozi 100 bhuku rega mabhuku akawanda aibatiswa chii asi ringaizwa nezita rechii remuridzi anobata anokwanisa kubata asi muridzi ari chii zita remuridzi riripo. Inini ndiri kuti tatsidza apo tamira panapa kuti izvo ndichataura panapa ndichataura yechokwadi sina manyepuwa. Sekuru wavo akura wakavataurira kuti bhuku iri ngeri kwamwari wangepo dai kuruzi tiine ng'ombe maifanira kudzosera bhuku iri riine ng'ombe. Iye chimbo kana asikandivitinisi handimumanikidziri vaipuwa ngekuti inini ndiri kutaura chokwadi icho taipika tiri pamberi penyu mambo nepamberi pamwari. Chimbo kana aida kundivitinisa ipapo unondivitinisa. Mombe iyoyo yanga iri yekuti iyo izvo akaita izvo zvekuti ashandishandise zita rake yakauya ndipo paakazobva pachishayo fola mombe yakauya aisati yauya. Saka mombe ndekushandisa zita pabhuku. Sekuru wani zvakada kwauchiti iye apindwe sekuru wacho imimi mamuripo inini history nderwanwa aiwa that's hearsay pabhuku. Hearsay pabhuku mutaure mutoramba mutoparekedze kuti sekuru wacho akataura kuti ndichabhadwa mombe. Where is it written? Nowhere. Were you there? You are not there. Saka kuti ndoda munhu anga aripo otaura kuti sekuru wachimbo ndingizvi takataura nazvirapa tikaurapa kana toka ndiripo zvino hapana muri kutaura sekuru wakati sekuru anga aripo pakataura kuti pataura sekuru ndiani hapana ndiani paitaura kuti sekuru toda kuendesa mombe. inini pamusoro yekuyema chiripo ndechekuda rezve handiti inini chodaona icho ataura izvo chezvo kuti takaenda kwaishe taenda kwaishe tibva tanzwei muri kuyei munouya kunoti saka izvozvi zvikutomira kwacho toitwe kuno kuti tione nguva yekuarenja kana vanhu vanotibatsira hatina kutiona mangoni tatiri kumirira kuenda kwaishe nhau yatombotangira kuno so ane huko muridzi wacho wekuti muridzi wechipo property ndinoti inini kana kukushaisha kutaura pane kushaisha mukuziva kushaisha mukusaiziva ndinenge ndashaisha mukusaiziva iye property yenyu imimi mambo naishe muparutsa. Saka ishe muparutsa ndataura kuti ndiye wakatinongedzera kuti wewe imimi ndimasabhuku. Saka inini ndiyo ndikatoti ndiyo ingaita mboo yedu apa tinozokwanisa kuenda izwai baba mukona pane nyaya yangu ndeyekuti kana muparutsa ari kuziva kuti bhuku iri ndakapa mari wangepo sei akabvumidzwa kuti bhuku iro ridaidzwa kuti chimbo iye ari yemuridzi ndiye nyakupa ende munhu ari kurana mabhuku ese iwavawo muarea muno ndiani
ndiye kubarutsa sei asiri kubvunza kuti muarea mangu handina bhuku rinonzi Chimbo. Why ari kuda kushandisa mazwi asingashandisi pfungwa? Ari kuya kuita mboye ndiye ari kuzakasi masabhuku ako mangani woti 12 wozowerenga woti magopito pita pakati pikiti paka Chimbo. Ndiye wokuti iye nhasi akakuya kuno musembo wekuti uyu hasa uruti nduti I'm trying to andikuona sense kuti anouya achizi iye ndiye mbohombe, because mbohombe iyi andisika ndiyo yapasimba kune munhu for a long time, and iye ndiye ari kuziva kuti ndakapa mari wangepo, asi bhuku iro ndakapa mari wangepo rakuzi Chimbo. Andisi munhu aifana kuti akachinja izvo zvokuti mambo apa pane dambudziko apo, uyu handiyo takapa chii bhuku takapa bhuku nderaningi ndimuparusa aifana kutaura izvo kwanini, not kuti imimi muende kwaari muchiti bhuku ngeredu, because imimi zvamakuita manje makushandisa zita rekuti muparusa kuti ndiye akatipa, kuti muparusa akasvika muno muti ati bhuku ndera Chimbo, she will feel very guilty. Kuziwa kuti ndiyo akatipa iwo vote handini andinoona ndikuta ndobva ndikuta kuti chinhu chaifanga chakagadziriswa naishani ndiye vanogadzirisa chinhu kana anga achiziva kuti chinhu ndinomamira chaizvo, but kana tasvika pastage yekuti wanhu vane 70 years ka wari kuzi bhuku rako unobva kwari kuti ndobva kwaChimbo, muzotanga 8 years down the line motanga kuti hafana kunge ari Chimbo, unofana kunge ari something is not right. There is something is not right. Nobody will do it. She cannot come here as a witness. She has to come here and tell me what is correct. Then don't way forward. Not without way, without doing Sembo. And they already got which workers have found to end the why. From the way you want to tell the yoga, Ishe Mparusa is conflicted in this case. She is conflicted in this case. We cannot handle this case because Matomuloda she don't much over Pamsana Paki. Chano Taza Pisa. Because Mapamati he went to Akatipa. But is she aware of history? She is not. So part of that documentary evidence. Imini chikwe chamuka sabuita. Enda kuuchi national red. Mono cha bhuku rei. Uyakati kunyoresa kateri saka sala kini. Muza lota. Ndikuti nini? Uyu already pa DA zitana madero ndikwani. Pai already pondera ndera Chimbo. Endo kaita kucancel kwa mtasa. Munhu ari kunza development lane nechikwese kana communication yebhuku iyo kana iri kuenda kwaChimbo haisi kuenda kwamari yavo, which means that the only person recognizing nyaya yebhuku iyi ndiChimbo. And saka inini ndikuti iwe kana uda kupruvha wamhesa kuti yes before munhu uyu ndini ndandiripo ndiri munhu zvechi weChimbo. And so it means kuti chinhu chakuda resuscitation aikuruma Chimbo mbano saka kwenda kuarchive ndiyo unonokuda zita kubosi hatimaye chakamese uyu ari mberi uchititsiri masecond son saka aiwa waitoti uyu ndiye saka second sub izvozvo iye ari yefirst ndosaka asikuituma uyu ita kuhurumende kwakarejiswa Chimbo ndikone bvunzo ipapo mutaura ipapo murirai mubvunzo wakanaka mari angapoti akasebenzisa second akaibva munoziva izvo zvinhu tine problem yatinayo yemai placement
kumaresettlement areas yeresuscitation yeweheadmanship yemavillage chii yeumambo chaivo zviri kuresuscitatewa izvizvi but zvinoresuscitatewa chete kana waita sei kana waprovider akaibva chii evidence yekuti chinhu chachiripo gore rakati ndobva chazobva bviswa because of ende ukataisa maresuscitations akawanda wana watozoserwa umambo hwavo ushe hwaonisi wakabviswa nemabhumu because of it said that establishment yemaplantations 1 2 nyaya dzeestablishment yemafarms 3 nyaya yekuwa chi yeallegiance yekuti vamwe vanhu vakabviswa mambo ningi hatichi warumbi wobva wazi ngatimubvise tiise murombo wedu anotiteerera ndo mareasons acho iwawo asi kunational archives inenge iripo kuzi gore rakati kwakuina iwewe unonoretrieva chii pepa iroro wobva wauya naro kuno tobva tatogadzirisa hazvimbotoretera iwe chitaura nyaya yako second yamuutaura zita ndinonzi Charles Chimbo. Ngati mazira ndinoita pana weibukwe akapedzisira ari sabhuku Chimbo ndibaba wangu ndedzi akashayika muna 2004 ashayika muna 2004 bhuku rakambozara rakabatwa nasekretary aiva ari sekretary wadhiketi sabhuku Chimbo anonzi Israel Matranga. From there pakamboti fambe nitime yacho ndandibasa ndasingakwanisi patafamba vana mukoma vakazoenda kunotora bhuku vakazonotora bhuku nesa endova bhuku kuna Israel Matranga ichibva rauya kuna mukoma ndio vakasara vachiva nebhuku. Pakapinda mukoma ava vachitora bhuku ndio pakatanga kutorwa nyaya yemasecond subbook. Asi panhau yemasecond subbook yakanga iri initiative yaiitwa kuti musi unenge usipo subbook iyena second subbook ndaisara achiita seachifambisa basa anowaniranga ainzi Debate Jethro Matranga Marwange ndiye akasara ari second subbook vataniyo. Zvinhu zvakangogadzirwa zviya zvekungonzi subbook kana asipo panofanira kunga paine mumiriri anonga achimirira zvaizvo ndopakapinda Debate Jethro Marwange. Kubva ipapo Jethro Marwangepo akazonorwara tamuprocess yekuti tinotora bhuku tinyatse kuita zviri official. Then Jethro Marwangepo arwara atora bhuku mukoma ava vakapinda contract yemagetsi emapfungwa yemagetsi anojenerera magetsi aya kwainzi kwaGodak tema yako yaGodak ava vanokunana 2011 uko ndo pakapinda mukoma ava basa. Mukoma wapinda basa kumagetsi Dennis wapinda basa kumagetsi vakatanga kushanda mucontract iya pakanoenda kunobuda nyaya dzese kuti dzizosvike padzari nhasi inhau yekuti mukoma vakanobvunza mari kumurungu kuti mari yachiri kushandira hatisikiva imarei. Then murungu anga ari mudzi wecontract haana kufara nazvo akabva aenda kuna muzvare tamiyo achaenda kuna muzvare akabva asvika achiti munhu anonzi Dennis ari kukonzera mhirizhonga pacontract ari kurequesta mari zvinova zvandisiri kufara nazvo. Saka muzvare akabva ati iwo sinzi uri mutungamiri haungakwanisi kuita mutungamiri uchinoinfluenza vamwe vanhu kuti vaite sei vapandukire murungu. Saka zvoreva kuti izvo hauchakwanisi kuita mutungamiri dzakuchida second subbook vaite sei auya atore post iyi. Ndo pakabva pauya Jethro Marwangepo achibva apinzwa namuzvare tikangoti ano zvinhu zvangoitikawo zvinogadzirisika zvatopera. ndosaka ndataura kuti muzvare haakakwanisi kuuya as a witness because she is conflicted. Ndiye akapika munhu uyu akamupa bhuku because haasikuirana neupi neuyu but handiyo position yehurumende. Hurumende ine position
hurumende nepozisheni yekuti kuna sabhuku ane file kuofisi kwaDDC ndiyo inokomunicata nechii izvozvo kuzvinyi zvokuti masecond sabhuku nechii zvinokonzera confusion ende zvinokonzera futi kuti vanhu vazourayana second sabhuku anozombotonga kupi kana first sabhuku ari kuti atotonge kuuraya munhu hakuna chinhu chinozi second sabhuku mazviziva iroro hakuna chinhu chinozi second sabhuku chainacho chaanokwanisa kutonga nacho ivhidhiko ndiyo anotonga naye sabhuku noti kunzi second sabhuku tiri pana paizvizvi kotozi pana second mambo pana aiwa hakuna zvakadaro saka toti susura ndichabata hangu zvare ndichamuendeja ndomunzwa kuti zviri kuti zvaari kutaura because hatikwanisi kunge tichiita izvi iye wacho tisina input yake futi because ndiye anonominata village head inini changu zvapo so I also need to know kuti iye ari kungoti chiine nyaya ende nyaya dzeusekeri sabhuku dzari kuti chiinacho then ndomuadvise zviri correct zvaanofanira kuita ndini panotonga pakora mwari wangu chimbo na mwari wangu kurufonga ndikoda kudadwa ndini mwari wangu kuti imimi iri zvokuti kuri sabhuku chimbo pano sabhuku chimbo iwe mari yange kusuma kuti kana kuna changamire mama ndo wakaenda changamire asi akasarudza ava ndo wakaenda kuti chimbo ndisi takamupa saka mambo changamire anodaidza kuba isusu tati avhunwe nhoroondo wakaenda kunyemba ndo ndipo apa anonininekozi ndiuma ndiusabu asi zitawo zvemutsaranga chimbo vari varamba zvipa zvavo vazhinji vacho vese pane chakandibare vangu kwe handina handizivi zvizhinji mimi sasabhuku kamwe kwawaziva vanhu vari muhurumende zvitupa zvavo zvakanzishishe zvese saka musati naiye wacho uyo ari kumira sabhuku mavange kwakazi sabhuku chimbo chikutoka chakataka sabhuku chimbo saka pano padakotoaisa statement irikuononga irikufamba yekuti ndati ishe ndiye witness handina kutaura ndokuti iwitness yavo inini ndataura ndichiti property iti yotakamirira panapa ndeyenyu mambo naishe muparusa saka isusu titinge tiri kupinda ivo papo zviro zvine ruzivo newari 2 statement imwe yacho iri kutaurwa munomu ini handiri kubuda tiri kunyepera isheba uyu chimbo kuti isusu tizonge takuti taakutora kana kuti akwataura kwazi wakabviswa ngenjaro kwazi anga ati kuvhiringidza management